Mukoma nenzeu mbirawa ngawapinde. Inini Imimika. Garai pasi. Taure nyenya mafambira. inini ndakakunzwa iparetio. Pasta ndakakunzwa iparetio. Muchinzi imimi munosote munana. Muchinzi imimi munosote munana. Ndikati watove mukana wedu zvino. Ndikati watove mukana wedu zvino. Wekuti isusu tiwane mabasa. Wekuti isusu tiwane mabasa. Gabriel mukati mejumanda no rest naire sechandakati. Ndachiti ndiona dambudziko rako ndikati ndinoona shepa. Ndaona makutu nemakutu ne mameona emhepo akaterana nemwana komana. Zvikanzi zvakonzerwa nei? Zvikanzi zvakonzerwa namukoma apo pamukuru wanza zemuningi nashamwari asisatete pamaiguru wako. Saka tipe mari tione tishande dambudziko. Handina mari. Hauna. Saka kuti makepitali tadzendima ndaitaya. Ndamahara. Chamari kana usina mari, kuda zvako muno murowe pasi uende tishandire vamwe. Buda uya. Mufunge ndauya one dambudziko. Inini ndauya nedambudziko. Mufunge andiendekana kubasa. Mufunge andiendekana kubasa. Azima kuti munode mari. Azima kuti munode mari. Basa ndauya nedambudziko. Nekuti ndakakunzwa iparetio. Vanouya shuwa mufambe zvakanaka baba. Zvamati mimi munobatikana nebasa ka chiti yakuti wadzimai wapota wachiuya ndichiwashandira kuti mhepo iyo ive neganhuru. Mufambe zvakanaka mumugwagwa umu. Tori mazuva ano mai awo ngauye kunoka. Kwemuri kuenda kupi kwena hema ndisi kureva imi mune fesi inenge wawakatsva. Ndiri kurevawo kuti nhoyo wakapfeka hembe tsvuku wakatsvukwa dhafawo. Pindai muno pindai pindai. Konai imi pindai ka Basta zvepano zvatondikurira. Varume zvepano zvatondikurira. Varume zveminana zvatondikurira. Chokwadi zveminana zvatondikurira. Zviri nani ndidzokere kwandakakurira. Zviri nani ndidzokere kwandakakurira. Kwedu kuchechi kusina munana. Kwedu kuchechi kusina zvemunana. zvozoitaka madzimai vangoti vanhu vari panze apo vasaziva kuti zvii zviri kuitika mukati munomu. Handiti tongoti ga nyaya yongorwa pachikuru. Handitika mazuwana ari kunze ichakiu yenyu yakanaka. Maasha kondurorei vanhu vanyatsogare mukiu zvakanaka. Ndinouya ndichikutorai. Mai avatopindira ka. Handiti unoona advantage yavanhukadzi ndovanasa kuri goko isoitwa gokupedzisira. Inini ndakakunzwa iparetio. Pasta ndakakunzwa iparetio. Muchinzi imimi munosote munana. Muchinzi imimi munosote munana. Ndikati watove mukana wedu zvino. Ndikati watove mukana wedu zvino. Wekuti isusu tiwane mabasa. Wekuti isusu tiwane mabasa. Munezora kuti mahwani apa ndikugara kwamba kwambuya apa ndakatizirwa futi madeko ndichigara ikoko. Komani apa ndandauya kumufisi kuti achandibatsira usi munhu anotaura uparedhi kuti achandipawo muna madoko. Ndowana basa ndowana pekugara zvino.